Pamsoro I pamsoro yamadzangu. Ndadzoka zvekare ndiri pano pachibanda media. Nenyaya dzedu dzepabonde. Hatisi kuzomira panyaya dzepabonde toda kudzidzisana. Vakadzi nevarume kuti tizive kuti bonde rinoitwa sei. Zuva ranhasi ndadzoka nenyaya yekutundisana. Chinobvonzi kutundisa mukadzi chii? Hey, ndakazvitsvaga kwakawanda kuti mukadzi kana atunda anenge aita sei. Asi ndakaona kuti no, varume vazhinji tiri kutosiya vakadzi vedu mudzimba umu vane nzara nenyaya yekukundikana kutundisa mukadzi. Chinonzi kutundisa mukadzi, mukadzi anotoproducawo sezvaunongoita iwe murume. So, vazhinji vedu kana kuti vazhinji vechirume vari kuona sekuti mukadzi akatota, atotunda, kwete. Zvamurimi munotaura kugore kuti uya uya haite uya akasara mvura uya. Ndidzodzoka mvura dzacho hadzisi dzekutunda. Munhukadzi akaitwa romance, akasvika patime yekuti akunzwa kuda bonde, anototesa. Mumwe anototesa zvakanyanyisa zviya zvekuti ndopamunoema kuti haidzi mvura dzega idzi. Kungototesa zvireve kuti anenge atunda. Mukadzi anotofanira kuitwa bonde kusvika atundawo. Saka mukaona mukadzi atota paya zvireve kuti atunda. Uye zvekare iwe murume panotunda mukadzi wako unotonzwa kuti apa akutunda. Iye mukadzi panototundawo murume unotonzwa kuti murume wangu apa akutunda. So mukaona vakadzi vedu vatota kuzasuku. Kutota kuya kuya isaini yekuratidza kuti munhu ari panguva in fact agadzirira bonde, amirira kuti achishandwa kana kuti vachishandana basa ravo pabonde. Handitika ndokunonzi kutotesa ikoko, kunonzi kutotesa kusikutunda. Kutunda mukadzi anotoproducer. Purpose yatinodira kuti mukadzi atange atota asati atunda ndeyekuti asarwadziwe. Do you know kuti ukasvika ukangopfekera chinhu chako mukadzi asati atota ane kapain kaanonzwa? So anonzwa kurwadziwa. Why? Because friction yachona inenge iri hard, kunenge kwakaoma. So kana akatotesa zvinoitawo easy uye zvinomunakira nekuti akunenge kwaasmooth, kune kwakatota. So after kutota kuya kuya mukaita zvenyu bonde renyu ndipo paanozotunda. Ndokunonzi kutunda. Kutotesa zvireve kuti mukadzi atunda. Ngatipagadzirisei ipapo. Ndinotenda.